pavanotanya keyboard ini ndoro adovo nedanda, pavanopenya magita ini ndori dzadeze rine simbi, ivovo verengwa mumapepa ini ndinosikanwa nani, vanonditi pavira ngoma chikomana weusiku refu, yawatanga vamwe vakazama vakazotengesa ngoma, pavanopuridza posho ini ndinopuridza nyanga, pavanotanya keyboard ini ndoro vadovo nedanda, pavanopenya magita ini ndori dzadeze rine simbi, ivovo verengwa mumapepa ini ndinosikanwa nani. Siri vamwe zvinoda kushinga, iwe mabvi unawo, magokora unawo, ugama ukumbire muridzi wezvipo, uyo asingatarise wakazvarwa rini, ende ndiwe ani, ende unopepi, unozvarwa wakafumbatiswa zvipo mumaoko, saka ndititi kana ndoimba musazondifuratirawo, vana vamai vangu tsikiro yenyu inokosha, kana ndoimba musazondifuratirawo, vasikiri vangu musandikombeya nenyanzvi, ndinonanavira rimwe zuva ndichasvikawo Sioni, minamato yenyu miumbe, ndisvikire pandiri nyachadzoedenga, musanzi vaimiri pali mupopo, kana ndouya musazondifuratirawo, kana ndoimba musazondifuratirawo. Yangaridzwa ngoma iyi navakuru, yatinorova kweduwo ndikandi, ngoma yatinorova kweduwo ndikandi, ini musanyanyaidza timu ndikandi, timu ndeyanemiya iyi ndikandi, ndinofamba namaridza ngoma we ndikandi, wapa ari pano ndikandi, Beni ari pano ndikandi.
iyi yakaimbwa makudo akatamba yatinoimba kweduwo ndeande yatinoimba kweduwo ndeande usatera timu ndeande timu ndeande miyai ndeande inofamba navashauri ndeande jali yari pano ndeande nomakuku ari pano ndeande yakatambwa ngoma iyi yakatambwa wo penzi muchovo yatinotamba kweduwo ndeande ngoma yatinotamba kweduwo ndeande musanyanya yedza timu iyi ndeande timu ndeane miya iyi ndeande inofamba navatambi ndeande tena milasi ari pano ndeande vamakanga vari pano ndeande